Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time you go pano, please subscribe, comment, share, like. Sei kwa murukupa. Kwa tinobva yakuda kumira musha. Chii chiri kuitika? Mdzimai wangu ari kuita miscarriage. So pa 2 years akaita miscarriage. Pataita nhumbu imwezve, so yakabva yabva. Saizvezvi yakabva futi imwe nhumbu. Kake chi 3. Saka atori kuchipatara. Monta basa rei? Basa randinoita nderekutengesa airtime nekutengesa airtime. Uchitengesa airtime ne-airtime, waifanirwa kunge wakangotaura Mwari kuti Mwari ropafadzai zvinhu izvi. Iwewe kuZambia waitsvagei pawakaenda kuZambia? Mwari kuZambia zvakaitika ndezvekuti ndaiva nefriend yangu. So friend yangu yakanditi, kuti zvinhu zviite zviri nani, imbotraya kuti unditeedzere zvandiri kukuudza. Ngati zvei zvikanzi kuZambia, tikaenda kuZambia ndine imwe shamwari yangu inogona kutokubatsira zvakanaka. So ndakabva ndamunzwisisa ndobva taronga rwendo, ndobva taenda kuZambia. Takasvikako n'anga iye yakabva yati, shamwari tinoda kuti munhu wauya naye uyu aende kumarinda, kunova ndiko kumakuwa. Akaenda kumarinda ogara pamusoro peguo. Agara pamusoro peguo, ndichakupai mishonga aise mukanwa. So ndozvatakaita, ndobva ndadzokera kuno kuZimbabwe. Ndo pari kuuraya vana ipapo. Munhu ngaabvume zvinoenderana naye paupenyu. Tikakupfekedza bhutsu yako isize chii? Size 8. Tikakupfekedza size 20 ungafambe nayo here? Kwete profeta. Saka kana tichipinda mushopu tinotsvaga size inoenderana nesu, yandinogona kuzomhanya nayo, chero pakaita chii ndinogona kuzojamba nayo. Zvino ukapfeka size 20 pakaita panoda kumhanywa, unozosara uine bhutsu yako here? Munhu muupenyu ngaapfeke bhutsu yezera rake. Ngaapfeke bhutsu yezera rake kusvikira Mwari wachimuropafadza kuenda palevel rinenge richienderana nekudawo kwaMwari. Haisi nyaya yekungomhanya kuita mari, inyaya yekuzvitarisawo. Mapanzwisisa? Inyaya yekuzvitarisawo. Haisi nyaya yekungoti ndarima saka ndakafanirwa kuzadza matura. Unotarisawo ndima yavarima. Imwe ndima yavarima inozadza bhagidhi. Bvumirana nazvo kuti bhagidhi ndiro rangu, zvichienderana nawo nendima yani, unorarama zvakanaka panyika panapa. Zvinozombobva kupiko kuti iwe waenda ukasvika ukasakura mitsara 2 mumunda mako, asi waakuzotarisira kukohwa 10 tons? Zvinozobva nekupi? Tarisawo ndima yako yawabata, wobvumirana nazvo kuti panguva ino izvi ndizvo zvakakodzerana neni, asi nemunguva inouya ndichanamatira zvizhinji kubva kuna Mwari. Mapanzwisisa ka? Usangoda zvizhinji zvisingaenderane nezvauri kuita. Munhu ngaade zvizhinji zvichienderana nezvaari kudini? Ari kudawo zvizhinji, ngaaisowo simba zhinji pakusakurapa. Handitika asakurawo mitsara yakawanda, ndiye anozokohwawo zvizhinji. Zvino nyika yanhasi ine munhu anoenda kunodzvara kapu yechibage pamunda, obva atanga kufamba nemaraini achiti ndinichazadza matura eZimbabwe. Apa iye akadzvara kapu yechibage. Kapu wakanganwa kuziva kuti pawadzvara hapasi pako, wadzvara musango retsoko. Kuziva kuti kana wadzvara kapu saka tsoko dzichauyawo, nekuti wanopinda muteritori yadzo ukadzvara. Sango iri harisi redu, musha unogarawo tsoko namakudo. Saka iwe ukanotora teritori yana baboons nana mangi uchidzvara chibage, vana baboon vanoti it's okay, we shall take our share when harvest time yadini. Dzvara hako my friend. Mapanzwisisa? Saka kana wadzvara kapu haufanirwe kuzotarisira kuzadza matura
because anatsoko havasati vatora sheya yani yavo wiza achatiwa don't worry wauya kuzondiinvhedha territory yangu anditika ndichazomborowawo kagirini pichana. Saka anodzvara ngaaende achitarisawo ndima yaadzvara. Hama dzangu ari kuda zvizhinji, go and put more effort. Don't become a lazy citizen. Mapanzwisisa ka? Don't become a lazy citizen. Munhu ngaadzvare pahombe. Ari kudawo chii? Pahombe. Zvichienda zvichikura, chero ndichitengesa airtime yangu ndinongoenda ndichitaura Jesu, zvichienda zvichiwandudzwa, zvichienda zvichiwandudzwa kusvikira ndakuwana zvinoenderana nekukura kwazvadii. Mapanzwisisa. Uri kupi mushonga uyu? Shonga uri kuumba. Dai mukagona kutora mushonga uyu moenda nawo chero kuchechi iri pedyo munamatirwa, kana muchida kuti muite mhuri. Asi rega ndikuyambire ndichiti vanhu mazuvano havana kupusa. Nekwakaberekwawo munhu uyu vanhu vanozofamba kuti nei zvino zvichifamba zvichidii, zvichidai. Vanhu vanenge vakatarisa. Saka chokwadi chichazobuda zvinoda kukasika. Saka unozosara usisina mudzimai. Ndakazoziva kuti ndizvo zviri linked kudai, ndifunga kuti munozombodini, munowirirana. Saka dai mukanotora mushonga uyu moenda pachechi iri padhuze munobatsirika. Mushonga iwoyo uyo haufe wakabata mwana kana urumba mani mako. Ndo nyaya yacho iripo iyoyo. Saka musazvishungurudza stereki. Endai munobvisa mushonga muende kumafundisi ari padhuze mubatsire, kana kudzoka kuno tikubatsirei. Handiti kunza prophet mushonga uyu hausingazondipandukire ndikautakura. Wakatopanduka. Uchatya kupandukirwa sei kweye mudzimai ari pamamiscarriage? Pane kumwe kupanduka here kunopfuura ipapo? Wakatopanduka. Wakatodii? Wakatopanduka. Inotanga isina mazino, ichidyawo dzisina mabhonzo, yozopedzisira yava namazino, yaakudya dzine chii? Wapanzwisisa here ipapo? Inotanga isina chii? Chero ikawe imbwa muchiichengeta pamba hamutange nekuikandira mabhonzo. Inotanga isina chii? Muchiikandirawo dzakapawa dzekuti inongomedza. Asi inozopedzisira yawe nechii? Yaakuda dzine chii? Newe uchadyiwa. Tinotanga chichidya zvidoko zvidoko, handitika chozopedzisira chaakuda chii? Zvihombe. Pakuda zvihombe nemwene wacho uchadii? Uchadyiwa. Makaromba dhala, handitika you are lombling. Tumafuta tushoma iro kutoromba. Pamwe ikataurwa nechirungu inodini? Inoti reruke ibhishana, handitika pachivanhu inganetse tikati wakaromba. English tongoti chii? Wakaromba. Utori vakuru vekuromba pauri ipapapo. Mutori vakuru chayo zvekuti tikada kuverenga vakatoromba imimiwo haiwa munotokwikwidza muri nhengo. Ndakafururika prophet. Mari mwana wamai ndeyenyika ino iyi. Inoibata ichienda. Ukabata shoma nhasi usarwadziwe moyo. Mazvinzwa ka? Kana ukasaibata nhasi musarwadziwe chii? Moyo. Inotenderera mari. Mangwana ichauya zhinji. Ramba uchiti Mwari, pandakamira pano izomboitaiwo kuti rimwe zuva muzombondishokawo. Ramba uchinamata uchidii? Kuti Mwari pandiri pano rimwe ramazuva Jehovha aizombondishoka iwe. Ini Mwari ini milioni handiziva, asi rimwe ramazuva izombondirowa iwo nemiliyoni Jesu. Ramba uchingonamata uchidii? Uchidaro kuti hainini 1000 US handisati ndakaiona, ndinoinzwira kuma next door. Asi Jesu gore iro rino ra2024 rino kunyangwe hangu ndiri mutadzi mukuru izombondirowa ioneka 5000. Ramba uchingonamata uchidaro. Musakara kuwe nemari.
yenyu mbiri ichauya ichibva kuna Mwari zvakanaka. Zenyu dzimba tichadzigara. Mazvinzwa? Tichadzigara mani iwe. Dzimba tichadzidii? Nezita raJesu. Ko uri kumhanyiko? Iripo nguva yekuti tinombokwira makombi. Iripo nguva yekuti tinomboloja. Iripo nguva yekuti unomboshandira vamwe kuzosvika vakushandirwawo. Iriko. Usamhanye kusvika. Pore tichidini? Prophet, ndikutokumbirawo nokuti ndakanzi mafuta ukangobata uchimarimuvha kumaendesa masaiti anochinja kuti anyoka, saka ndikutokumbirawo kuti ndingabatsirike sei. Haangatiudze pesa apa kuti ane snakes.